Greetings to you all. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue Ndadini wa prayer group. Sondorino tine musora weshoko watati ndikangobata mukombero chete zvangu zvaita. Bhaibheri rinoti mukadzi anoti mumwoyo make haana kuudzwa nabhishop, haana kuudzwa naprofeti, zvinonzi wakazviudza iye mumwoyo make akati ndikangobata koyabakatai mukombero wanguyo yaJesu zvangu zvinobva zvagadzirisika. Ndiri kuda mudzimai ari kuuya kupreya ari kuti chandiri kuinga kunosverera, kuswedera pedyo, kunobata mukombero wanguwo. Mereji yangu inonaka, kunobata ministry yangu inonaka, ndikabata vana vangu vanodzikinurwa, ndikabata pane zvinooma, pane zvinopera. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kubhuku yaMark chapter number 5 verse number 28, for she said, if you only kapasheke bahai Manda kamo shandia mahaya. If only I may touch his clothes, I shall be made well. Nekuti wakati rechishona kana ndikabata nguo yake bedzi ndichaponeswa. Andiziye kana kuine madzimai andiri kusimudza ari kuti chandiri kuinga pagomo kungonobata mukombe. Andiziye kana kuine mudzimai ukaverenga pa verse number 25 inoti a certain woman which had an issue with blood. I don't know the issue that you are facing. There are issues of life. Maybe it's the issue of poverty. Maybe it's the issue of marriage. Maybe it's the issue of barrenness. Maybe it's the issue of rejection. Maybe it's the issue of stillbirth. Maybe it's the issue of death. I don't know the issues that you are saying. These are the issues of my life. She knows that she had an issue of the blood. I would have wrote papers by Berovarati for 12 years. You want the Zekutu Hanema manga, but whatever knows for 12 years. You want the Zekutu Hanema decades manga, whatever knows for 12 years. I don't know if I'm provoking someone. Could it is someone getting a mat? I don't know if I'm provoking someone. Could it is someone getting a mat? But I'm my Bible not for men ought to pray always without fainting, not to pray today, not to pray after 1 week, not to pray after 1 month, but men ought to pray always without fainting. Unafamila kuna mata every day. Kuna warikuti prophetess azemakomo shanyana, but randa kaveranga rinoti men ought to pray always without fainting. Ashinakunzi, you have to pray for 1 month. Ashinakunzi, you have to pray for 2 months. Sons, men ought to pray always. Pakanzi men parikureva iwe. Hakuna kunzi prophet, hakuna kunzi bishop. Panzi men ought to pray. I wish I'm provoking someone to pray. Wanababanana mayu kaverenga nurondo. Yamakadza ibuda ropa. Bhaibheri rinoti wakanga wapedza mari, wakanga watenderera waneta, wakasvika nekusingasvikwe, achitsvaka rubatsiro. Pane wadainga ari kuti prophetess, hapana pandisingaziya. Pane ari kuti prophetess, hakuna madokta andisingaziya. Pane ari kuti prophetess, hakuna maprophets andisingaziya. Pane ari kuti prophetess, hakuna nyanga andisingaziya. But the Bible rinoti, he has suffered many things in the hands of men. Aribo shakaba, ariba kateka mauta, aribo shaka mauta. A situation yakwe yakakushika kuishitsa kuchimani mani. Umwe situation yakwe yakanokushitsa kumanawe. Umwe situation yakwe yakanokupindisa pasi pemvura. Wana baba na amaya. Amen. Wanda uya kusoprovoka. Arikuti have suffered many things in the hands of men, but ndakuda Jehovah, ndakuda mwarano burukane moto, ndakuda mwarano yachifamba, ndakuda Jesu mbune, aribo sheke mahaya.
Aribashata mahaya. Andarabakatsuma kate. Andiziyo ndiri kusimudza. Andiziyo ndiri kusimudza. And he suffered many things of many physicians, and he has spent all that he had, and nothing bettered, but rather grew worse. Akapedza mari aivenayo asapana chakachinja. Ndiri kudanwa ti prophetess for 10 years apana chachinja. Ndiri kudanwa ti prophetess for 5 years apana chachinja. Ndiri kudanwa ti prophetess for 20 years apana chachinja. Maria ndanga ndinayo yatopera. Vamwe tapedza matanga, vamwe mota tatengesa, dzimba tatengesa, but hapana chiri kuchinja. Prophetess Maria ndandakabhajeta yese yatopera, asi hapana chiri kuchinja. Ameno zvandiri kunzwa, ameno zvandiri kunzwa. Vamwe mai vandiri kusimudza, vamwe baba vandiri kusimudza, kune jaya vandiri kusimudza. The devil is a liar. Mapedza pfuma nekuripira ngozi, mapedza pfuma nekuripira mhosva. Ameno wandiri kusimudza ari kuti prophetess, kune mhosva dzakaparwa nemadzibaba, kune mhosva dzakaparwa nemadziteteguru. Pfuma yapera asi hapana chiri kuchinja. I've come with one message. Go to Jesus, go to Jesus, go to Jesus. Not to prophetess, but to Jesus. Not to prophetess, but go to Jesus. Bhaibheri rinoti ndokunzwa guhwa rekuti Jesu apinda muguta. Ndokunzwa guhwa rekuti Jesu ari kudarika nemuguta. Not when she heard of Jesus Christ came and pressed behind and tied his garment. Ndokunzwa guhwa aribo kateya andikatekema aribo kotata arebeketaya. Jesu aisaenda kumba kwake aive nerwendo rwake rwakanga adaidzirwawo kuna aida kunoporeswa. Aive nerwendo rwake but iye ndokuhijaika. Vana baba nana amai tiri kuda maheavenly hijackers, tiri kuda maheavenly hijackers, tiri kuda maheavenly hijackers. Wangu haasi kuuya kumba kwangu asine kuti apinda muguta. Wangu haasi kuuya kukambani kwangu asine kuti apinda muguta. Wangu haasi kuuya kuministry kwangu asine kuti apinda muguta. Ndiri kuda anohijaika mangwana pagoma. Ndiri kuda anohijaika ari kuti situation azvibvire kuti auye muguta. Ndoramba ndakadaro. Mukadzi ane situation yekubuda ropa haasi kutenderwa kubuda panze kunosangana nevanhu. Pamutemo wachiJudha akanga akasviba, pamutemo wachiHebhuru aisatenderwa kuenda pane vanhu. But ndiri kuda mukadzi anoti enough is enough. Ndagavhenwa nemitemo asi hapana chiri kuchinja. Ndagavhenwa neculture asi hapana chiri kuchinja. Ndiri kuda anoti kana ndafa ndafa kuna Jesu ndakuenda. Vana baba nana mai, despite the condition mudzimai uyu anosimuka ndokunanga kuna Jesu. Bhaibheri rinoti pakanga paina Jesu pakawanda vanhu, pasina pekupinda, pasina pekumira. Asi bhaibheri rinoti anopenetrate nepasi petsoka, anopenetrate anekumakumbo, anopenetrate. Handizivi ari kuti prophetess kunyangwe ndikatsikwa asi mangwana ndobata, kunyangwe ndikatsikwa asi mangwana mukombero ndo target yangu. Kunyangwe vakandimisa mangwana mukombero ndo target yangu. Ndaneta neropa, ndaneta neropa, ndaneta neropa. Ndiri kuda ane nharo ari kuti pane zvinofanira kumira. Ndiri kuda ane nharo pane ari kufanira kumisa ropa. The devil is a liar. Abuse iyo inofanira kumira. Rejection iyo inofanira kumira. Mafibroids ayo anofanira kumira. Pane zvinofanira kumira. I feel the anointing. Aribo shekama andikati yakataya. Ana kunanga pana Peter, ana kunanga pana John, ana kunanga pana James, ana kunanga pana Mary. I feel I'm provoking someone. I
pure and provoking someone. Nirikudari kuti issue yangu yane 20 years. Nirikudari kuti issue yangu yane 5 years. Nirikudari kuti barrenness yane 9 years. Vana baba nana mai donjo redu mangwana pagomo kubata mukombero. Dati donjo redu kubata mukombero. Dati donjo redu kubata mukombero. The devil is a lie. I cannot suffer forever in my life. I cannot suffer forever in my life. I cannot suffer forever in my life. Arepepeya, ariproshataba, arimakatekama, akutsumakataya, vanababananamai, mukombero gaubatwe, dati vanababananamai, mukombero gaubatwe, machayane mandara, mukombero gaubatwe. The devil is a liar. If I may only attach his garment, if I may only ariboshatamaya arabasheta kuna ufanira kubuda paka farirwa dati kuna ufanira kubuda paka farirwa. If I don't go, I will die. If I go, I will die. But better I go. Varume vane lepros vakashipira varume tikagara tiri kufira pano tikaenda togona kufa. But better tiende ndiri kuda vari kubatana mo vari kuti better tiende. Situation yanetsa, girlfriend yanetsa, boyfriend yanetsa, chikwambo chanetsa, altar yanetsa. The devil is a liar. Pane zviri kufanira kumira zvinonzi anosvere mukombero wenguva, anosverera mukombero wenguva, anosverera dandekama andikateya arimoshata apezhakeya andindiyakota. Breaking the barriers, breaking the protocol, breaking the culture. The devil is in trouble. Mangwana apana panunza pashikik. Dati mangwana apana panunza pashikik. Dati mangwana pagom munungashere arakatekema aribokotakama makatereboshata. Rinoti straight away the fountain of the blood was dried up. Achipenza kubata mukombe ipapo kwete mangwana kwete after 1 hour kwete after 5 hours ipapo the blood they dried out. I declare right now they dried up. Pane zvakuoma dati pane zvakuoma dataura kulantawa dati pane zvakuoma kenza ngaiome parenesa ngaiome dati pane zvakuoma HIV ngaiome. The devil is a lie. My sister ngaiome my fibroids ngaiome pane zvakufanira kuoma. Vana baba nana mai achibata mukombe ropa 12 years. The devil is a lie. Achibata mukombe altar yet 20 years. The devil is a lie. I feel the anointing of prayer. Kudzinzare kwangu pane zvinofanira kuoma, kudzinzare kwamatimbire pane zvinofanira kuoma. The devil is a liar. Hari dzinewo propa revanhu ngadziome izvezvi. Dati hari dzine ropa revanhu ngadziome izvezvi. Dati hari dzine ropa revanhu ngadziome izvezvi. Kumarwizi kwavanoenda kunopira mitsimi yavo, kunonutsa vemanjuzu kwavanonoteketera nzizi idzodzo ngadziome izvezvi. I declare and I decree bhaibheri riri kuti straight away the blood, the fountain of the blood, the fountain of the blood, the fountain of the blood, it dried up. The devil is in trouble. Pane zvakuoma mandekapohaya mabhodhoro anemvura dzekumakuva anotaura mazita edu. The devil is a liar. Ari kuoma izvezvi, ari kuoma izvezvi, ari kuoma izvezvi. Madischarge ari kubuda pauri ekuti unofungira kuti waane cancer ari kuoma izvezvi. The devil is a liar. China inobuda mudumbu iri kuoma izvezvi. Immediately Nukudanena, anointing gashuo, anointing gashuo, anointing gashuo, anointing gashuo, Karabakate, Aribokotaya. You are getting your healing
of the blood right now, right now, right now, right now. Arabakataya, Aribakatenda, Aribokotaya. If I may only, if I may only, if I may only touch the hem of his garment, if I may only, pane mishonga yangechibata a business lako yakutooma kune maota angachitaura against your marriage akutooma kune miko dzakaiswa against your ministry zvakutooma kune maruva anodiridzwa neropa revanhu kune miti inodiridzwa neropa revanhu izvezvi kune mashiraini anodiridzwa neropa revanhu akutooma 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 akutooma. Bible rinoti Jesus immediately knowing in him that the virtue he has gone out, he turned him about and the press. The devil is a liar. Jesu achinzwa kuti simba rabuda anocheuka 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 ndakudeclare ngaacheuke akutarise nesituation yako ngaacheuke akutarise neissue yako ngaacheuke akutarise nekampani yako ngaacheuke akutarise nemarriage yake ngaacheuke zvinonzi anocheuka nekuti simba rakanga rabuda. We want to draw that power mangwana pagomo toda kuridhonza toda kurikakata simba rinopa varume simba rinopa dzimba simba rinopa motoka simba rinoporesa simba rinounza delivery toda kurikakata achacheuka anzwa kuti simba rabuda mahari ndati mangwana kuna anocheukirwa nedenda ndati mangwana kuna anocheukirwa nedenda aribashekama denda ravakatsuma andiakatera ariboshekapa andendeketsima aribokotaya akati ndiana andibata zvikanzi nevadzidza ishe pano pane vanhu vakawanda mobvunza sei kuti ndiana andibata zvikanzi najesu kuna andibata zvemhando yepamusoro, the touch of faith, the touch of confidence, the touch of boldness, the touch of revelation. Vana baba nana mai mangwana pana rufanira kubata mukombero wenguo ya Jesu mangwana pana rufanira kubata mukombero aribo shekaba aribo shitaba. We are going to draw the heavenly power, the heavenly virtue. We are going to draw it. We are going to draw it. Rebo shataba diketeke makuta rebo shetama mukadzi ndokumana akati ndini ishe wangu ndanga ndine ishe yeropa ndini ndabata aribo shetama. Jesu akati woman, your faith kune vane kutenda kwekuti denga mangwana rinoti your faith aribo shatama aribo shatama aribo shatama aribo shatama aribo shatama aribo shekaba masheketeraba kuteke mautata aribo kotandama ariba kateyama. I feel the power of the Holy Ghost. I feel the power of the Holy Ghost. Business hilo irikuda mukombero, marriage hilo irikuda mukombero, education hilo irikuda mukombero, calling yako irikuda mukombero, kenza yokabatwa irikuda mukombero, andia kateya rejection yakurambwa nevakomana irikuda mukombero irikuda arikungoti if I may, if I can only touch, if I can only touch, if I can only touch, if I can only touch. Mangwana kune ma instant healing, mangwana kune ma instant deliverance, kune ma instant miracles, kune ma instant breakthrough, because Bible not immediately ipaporo parakamia ipaporo pakepa shekapaya